Kasike kutanga kunzwa nawi anotika kuitika kwechitiko ichi zvane maoccasions akatoti one day pa 2 months atopfuura idzi tine munin'ina wake akasangana netsaona yakaita sei. Ndipo ndada kuexplain. Ndakasangana nemunhu wani pandakarohwa nesimi chidona pasi achiramba achindirowa vamwe vake vaitobuda mauswa vachiuya pakabuda vanhu 4 mumauswa. Pandakazosumuka nichirwisana neuyu ndakazoona maside man evanhu 2 yakarohwa but haana kuzofa akakwanisa kuswisa akarwisa akakwanisa kupunyuka ipapo akasike kutanga asiri ega arohwa akafa pamusoro apa nomwanda achitonzwa vanhu vachitotaura rekodi vachiti vakaroherwa hama yavo ikasvikusiiwa futi padhuze nedzimba asi unzi yakazofa after 2 days yakasiiwa ichifemera kure yakwanisa kuwanawo zvinhu zvakaita seizvozvozvo kuti at least tinokwanisa kubatsirika kwese vanhu vachona vakuratidza kuti kutozotakura munhu kana kutora zvavaita izvozvo zvekuti pamba pake kuratidza kuti vanhu vekutoziva vanhu vekuziva inge vanhu vemunharaunda kusangoziva kuti ndiani azviita zvake. Zvakandiratidza kuti mabiro avari kuita vanhu ava vanoba zvekuti vanotanga vauraya munhu kana vakuuraya vozokusecha havagoni kubira munhu vachitaura naye. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Munyaya yarwadza veruzhinji kuno kuretreat murume wechidiki asiswa vana vake vana mushure mekunge arasikirwa neupenyu mumaoko evanhu vakamuponda nezuro. Vatataura navo vati murume uyu awanikwa padhuze nedzimba asi zvikuratidza kuti vanenge vauya kuzomusiya ipapo. Tataura zvakare nasekuru vati ivo zvinhu zvakakosha dai zvechibvira mapurisa vauya vakwanisa kuisa kamba padhuze nekunoburukira vanhu ava kuti upenyu hwekuno hunochengetedzeka nekuti zviri kunzi akazike kutanga kuti upenyu hurasike kunzvimbo ino uye vanogara vachinzwa uye muvakidzani wasataura naye ati iye vakatombopindirwa mumba nematsotsi. Hanzvadzi tauyawo kuno kunzvimbo inoyi inonzi kudii? Kunongo kuretreat kuno vanoziva iri opposite pachinhamo along Zeke Road. Kuuya kwedu tanzwa kunzi kwawanikwa murume anga akapondwa. Mungatitsananguriro here imimi zvamaona kana kuti zvamanzwa kuti zvafamba sei? Chaitika chitiko ichi chaitika ndechekuti vavakidzani vamutswa nevanhu vanga vachitofamba vachienda kumabasa around kuma 4-5 somewhere there. Ndopa vamutswa vachinzi pane munhu akarara pamba penyu pamwe vadaro muchimuziva. Saka vamuka ndopa vabva vaziva kuti handiwe panext door. Saka ndopa vabva vazisa vanhu kuti ndozvaitika. Ivo pavatomuona vafungidzira kuti pamwe akarara kana kuti arohwa akuwara pamwe achiri mupenyu. So ndo mazisirwo azoitwa zvinhu kuti vanhu vazoziva kuti ndozvaitika. Imi muri kuti vanhu vamutswa vachinzi pamba penyu pakarara munhu. Vanhu vakuti muvakidzani wedu. Zvichireva kuti munhu uyu aponderwa padhuze nepanogara. Chakuitika ndechekuti hapana achanyatsoziva chokwadi. Kozi dai munhu anga apondwa panopondwa munhu pane kuchema panokuita sei kana kudzundudzuka pokuratidza kuti pamba chirwisanwa vati papa hapana izvozvo. Saka yangoona uyo yangomafungira kungoti vanhu vakufungirawo kuti pamwe maybe munhu yani paaponderwa akazounzwa apa kufungawo kwataakuita kuti pamwe munhu yaarohwa akaunzwa panapa apa asi vari vanhu vekuratidza kuti vanhu vanenge vachiziva kuti munhu uyu ndewe apa vachiziva paanogara. That's why vazonhingirira nokudaro kufungira kwatiri kuita. Hapana ane chokwadi chekuti tinyatsoziva kuti munhu aaponderwa kupi but isusu nekuona kwedu nemazira atinoita pana kana parwiwa chaipo panotoonekwa kunzi apa vanhu vanga vachirwira apa ipapa hapana izvozvo. Munhu anenge akangorara. Asi chinhu chisiri kupikisana ndechekuti munhu uyu apondwa pamwe haana kuponderwa ipapo asi mubvunza kuti pamwe aponderwa somewhere else. Ndo mafungira ataakuita. Then pauya mapurisa achizoita mainvestigations avo vachitora vachida kutakura mutumbi
pavanga vanotarisa pese pakuwara padidi ngachibuda ropa nemunhu nemunzeve then kugotsi pavabata ranga rakazvimba gotsi hakuna nyama yekuti ingatambe patoonetsa kuti kwakazvimba inayo kuti nyama yangu kumwa kudai so muputisa achibata kudai so hangu achitosheka zvokuratidza kuti pakazvimba then nepanapa pamusoro peziso rekuleft zviya zvinoita munhu kana ukanga watsva zviya zvekuti ukaningirira kudai so pamba nevanga ranga riripo ipapa ranga aiswa akazvimba. Murume watoti ane zvake uyu murume akakura sei, ane mhuri here? Ane mhuri, ane vana 4 yanga ane 35 years dzekuberekwa. Yanga atokura munhu anga achitoshandirawo mhuri yake. Zvichireva here kuti tinoziva kuti kazhinji kacho kana baba vachienda kubasa vachidzoka, kana vakanonoka kudzoka vamwe vanombotsvaga, kana munhu akanonoka kuenda vamwe vanombotsvaga kuti munhu anonwa doerere kuti pamwe nguva dzaanouya aisamborara mumba kana kuti zvazvinoita ndezvekuti mabasa edu mabasa emushando wemaoko. Saka sometimes pane pamwe pekuti unogona kuti uchiita basa rako unokurumidza kupedza pamba pacho unonoka. Saka unenge usisina time dzekuti unoziva kuti basa rangu rinopedzwa nguva dzakati, basa rangu rinotanga nguva dzakati. Nenhau yekuti mubato wemaoko zvekumwa hwaimwa but anga asina baba tingati munhu anga akadhakwa anganyipi. Kana chinhu chaitika dzimwe nguva vanhu vanoti zvinhu izvi kaizvi hatina kushamisika nazvo nekuti zviri kugara zviri kuitika kunoku, kana kuti tiri kutoshamisika kuti zvingaitike zvakadai. Pamuri kutaura kuti mimi pakarara munhu mudzimba kunoku, nzvimbo yamuri inzvimbo here kuti munhu ngatoti inoi inzvimbo inotyisa kuti vanhu havafanira kunge vachifamba kana kuti kana kwasviba sekuona kwatiri kuti hakusati kwaane magetsi. Zvazvinoita ndezvekuti kune rodhi unoburukira vanhu, rodhi iri kuzasu, then pane kachinhambwe, pane paunombofambawo pasina dzimba mukatarisa kuzatsvuku, pane area ine magamu yepese paipe paarea pekuti kune kusina dzimba utarisiri kungochiona munhu kwakaita seikoko. Saka mukana wekuti munhu anogona kungogarirwa ikoko uriko, noti kuti mudzimba kuzi mudzimba hazvitarisirwa kunge zvichidaro, kuzi mudzimba mukatarisa dzimba dzemunhu dzakabatana so munhu akadeedzera chaiko anoiswa notozvinzwa. Nzvimbo yekunoku ine runyararo here yekuti mungati tiri kushamisika kuti zvaitika, kana kuti zvinhu zvokuti makatombonzwawo kunzi kune apondwa, kana kuti kune ambomhanyiswawo nematsotsi, kana kuti kune aroho? Kasi kekutanga kunzwa nawi anotika kuitika kwechiitiko ichi zvane maoccasions akatoti one day pa 2 months atopfuura idzi tine munin'ina wake akasangana netsaona yakaita seiyoyo. Akarohwa but haana kuzofa, akakwanisawo kusvisa akarwisawo, akakwanisa kupunyuka ipapo. Akasike kutanga asiri ega arohwa akafa. Pamusoro apa nomwe ndanditonzwa vanhu vachitotaurawo rekodi vachiti vakarohwerwa hama yavo ikasvikosiiwa futi padhuze nedzimba, asi unzi yakazofa after 2 days, yakasiiwa ichifemera kure vakanga asina kufa but uyu zvangwe ndone pamwe pakuti angorohwa bva anyararawo. Chii chamuri kuda kukumbira imimi kune vanoita zvemutemo, nekuti dzimwe nguva kana nzvimbo yakutyisa kudaro inenge yakuda kuchengetedzwa? Muri pedyo nemapurisa here? Munzvimbo yamunogara mune kamba here, kana kuti mutori kure nemapurisa? Mapurisa ari pachinhambwe but se community vambenge vakutiwo vakuda kuisa security yavo but takudzosera kunyika. I think panofanira kuti paitwe something chine chekuita nekuchengetedza upenyu hwevanhu, because area iyoyi especially yekumagamu kwandiri kutaura uku yaane karekodi kakati wandei kevanhu vari kuabhuswa vachiitwa zvinhu izvo zvakanodaro izvozvizvi. Chaitovawo chikumbiro chekuti mapurisa kana kuti hurumende yedu dai yationerewo zvekuitwa this area inoyi ikaiswawo kana kamba padhuze. Tine dzimwe nzvimbo dzekuti unotonzonzi hapane bhesi, pane sabunenge yepolisi. Saka taikumbirawo kuti nzvimbo yakaita seinoyi yakwanisawo kuwanawo zvinhu zvakaita seizvozvozvo, kuti at least tinokwanisa kubatsirika, because vanhu vacho vakuratidza kuti kutozotakura munhu kana kutora zvavaita izvozvo zvekuti pamba pake kuratidza kuti vanhu vekutoziva, vanhu vekuziva inge vanhu vemunharaunda kusangoziva kuti ndiani azviita zvake. Saka izvozvozvo zvakakoshawo kuti vanokwanisawo kuti batsiridzawo kuti
tikwanise kunge tiri vanhu vachichengetedzekawo, kozi mabasa hakusi kwese kune makambani ese anopedza na4 o'clock kana na5. Tine amwe kuti anotochaiswa kuma6-7 ofuchi munhu iye anenge achishandisa public transport. Saka zvinenge zvisisiri munhu anenge asisiri comfortable kunge ari achifamba nzvimbo dzakaita seidzodzo. Saka ndaifungidzira kuti dai chikumbiro chatinacho ichocho kuhurumende kuti inzvimbo iri kugara vanhu iri kudawo kuchengetedzwawo. Tataura nemuvakidzani uyo ati amutswa mangwanani akatoona panze pazara vamwewo vanga vamutswa, achizonovheneka kwakuona kuti murume anga akararapa anga ari muvakidzani wake. Mama tauyawo kuno uko kwatiri kunzwa kune murume arasikirwa neupenyu, fungidziro iri yekuti akapondwa. Mungatitsananguriro here zvamaona kana kuti manzwei? Ini ndango kune vanhu vauya vakanoka, varume vanga vachibvawo kubasa here vantu vanga vachienda, handina zvandazoziva. Saka vanoka, ndanzwa kuti vanoka apo nepazasi pacho apa nepeda apa. Saka patabuda panga pane vanhu vanga vatoungana vemulaini vanga vamutswa vacho. Saka inini pandamuka pavanhu vese vanga vamuka hapana anga aita se aziya munhu. Saka inini pandanga ndichitolaita ubosi kwangu kuchiri nekarima, ndanga ndichivavhenekawo ndopandabva ndaona ndikati ndiani, ndibaba Brede. Saka ndokwazoenda kunobvunzwa maibhurei kunzi baba Brede vakauya here nezuro, chitoti aiwa havana. Ndokuzobuda kwavaita, atanga kuvatarisa, patatongovadzorera kumba tikati ngavaita se ngavambodzokera kumba takutovanyepera kuti munhu asati atomboshaya pati munhu anga atoita se ngatoshaya sekuona kwangu. Saka ndopandazotora foni yamaibhurei ndopandatanga kubata ana tete, kune vamwe vandinozivawo. Saka ndopandazotanga kuita se kufonera ndichivaudza ndipo kuzotanga kuuya kwevanhu ngavachiita. Tiri kuona kuti muvakidzani wenyuyo anga akaradzikwa padhuze nepamba penyu. Imimi makarara kana kuti vavakidzani hapana chamakambonzwa here usiku kana kuseni kana nguvai? Aiwa, hapana. Hatina kana kumbonzwa kana kuskirima kana kuti hapana. Nzvimbo inoyi inzvimbo yakaita sei? Tinonzwa dzimwe nguva ukazotaura unonzwa vamwe vachiti kunonetsa nevanhu vemutoriro, kune vanhu vane noizi, kuno hakufambike. Imi muchigara kunoko zvinhu here zvokuti muri kutoti izvi zvativhundutsa izvi nekuda kwekuti muvakidzani ari kuratidza kuti apondwa? Kuti kuvhunduka hatichavhunduka bhosi, tinenge tichingonzwa kunzi pakazopondwa vanhu, pakazombavha dzakazodi bhosi, chero isusu mbavha dzakatombotingawo dzikatora zvadzakatora. Saka zvinhu zvisasatyisa, takungoziva kuti kunoita se vanhu vanopondwa, tenda kuda kungogara tichingoita se tichingochengetedza upenyu. Vanhu vokutoti unonga kungonzwa kunzi uku kwapondwa munhu, kumugamuka zenge kwabatwa vanhu asi vazotiza, asi vanhu vazoita sei. Saka tinenge kungoti ndivo vanhu vanenge vachingogara vachingoponda vanhu vachida kutora zvinhu vachiita sei, vanhu vatoriko kunoko. Mataura imimi kuti makatomboingwa nematsotsi akaya kumumba here nguvai? Akapinda mumba akatotora mafoni, mari, masechero nezvimwewo zvakatora, vakatopinda mumba kuseni kuma1 AM. Mese murimo, mhuri yese irimo imomo, vanenge vakapakata zvinhu here? Vakapinda tese tirimo. Ini nangu ndakazomuka murume wangu akutodedzera kuti mbavha ivo vakutoita se vatotiza. Saka zvekuti ndiona kuti vanga vakabata chii kana kuti chii handina kuona. Asi vanhu vanga vatoratidza kuti vanenge vane maweapons bhosi, chero kwanga kutone muenzi anga ashanya mumba. Saka bhegi rake ranga riri mukicheni. Saka vakatotora, vanga mune kabhengi kekuisira mari keke, vakatoratidza kuti kakatonatsochekwa nebanga. Saka maweapons vanenge vatoinawo. Chii chamuri kuda kutaura kana takuona kuti mbavha vanhu vanobva vari kupindirwa usiku, uye sekutaura kwamaita muri kungonzwa kunzi kuno kwapondwa munhu amhanyiswa achibva kumugamikoko, zvamungade kutaura kune vemutemo kuti zvichida vanokwanisa kuita kuti upenyu hwevanhu vekunoko huchengetedzeke? Tingaichingokumbirawo kuti pane madhezi tichangotanga kugara kuno kulast year, pane paitombonge pane polisi pamugamu apo kusvika zvekumanhero. Handizoziva kuti vanozobvapo manguvai, kuti dei zvangoramba zvichingoita vanhu kungochengetedzwa upenyu hwevanhu,
pangoitawo security namonzo pachitaura nhau security yacho yovawo isingazovhiringidze vanhu kana kuti yazoona kana kuti pamwe varume vanenge mabasa anosiyana, pamwe munhu anogona kuzobva kumba kubasa kana kuma12 security yacho yenge ichiita se isingazomhanyire kukwadza munhu bhose vamwe vanenge vatori vemunomu nekuti basa rinenge razosiyanawo. Asi pongodiwa security nongoziva kuti chero kana kuri kutarisa kusecha vangoona kuti munhu hana zvinokwadza here, hana ari kutoenda kumba here, voregedzawo kutora bhose vamwe vacho vanenge vakutotorawo futi ipapo. Tataura zvakare nemunin'ina wemushakabvu uyo ati iye akatombosanganawo netsaona iyoyo akatokuvadzwa zvekutogara muchipatara asi akapunyuka, uye anorwadziwa nezvaitika kumukoma wake nhasi. Tanzwa kuti imimiwo makasangana netsaona yekumhanyiswa nematsotsi, mungatitsanangurira here kuti zvakafamba sei? Inini ndakasangana nematsotsi ndaibva kubasa kutaura ndakaburuka ndakwira kombi zvekuma 8:30 tofunga ndazonoburuko dza 9 o'clock kuti ndiende kumba. Ndakanosangana nemunhu ari 1 but airatidza hana chaakabata, kuda kwamwe anga akaviga simbi yachona. Pakunopesana ndakazongonzwa ndatorwa gotsi nesimbi kwakudonhera pasi. Ndiri pasi paipa vabva toramba achitorova nesimbi iyoyo. Saka ndazokwanisa kumaneja kuramba ndingisa musoro kuti asadzokororwa musoro. Ndo zvandakasangana nazvo. Zvakandiratidza kuti mabiro avari kuita vanhu ava vanoba zvokuti vanotanga vauraya munhu. Kana vakuuraya vozokusecha. Havagoni kubira munhu vachitaura naye. Imimi ipapo makatorerwe chii? Vakazokusechai, vakakusiyai vachifunga kuti mafa here kana kuti? Zvinhu zvandinazvo mafoni, zvinhu zvakazoita zvekudonha, nekuti pandakadonha ndakakwanisa kuramba ndichirwisa. Inini ndotengesa mafoni, saka mafoni andinawo ese akangorasikirwa ipapo. Ndakuwana mukana wekumanhonga. Asi wallet yangu hamuna angoenda nayo kumba yakadaro. Ndo zvandakarasikirwa nazvo. Makabva panzvimbo yamakutiza here? Inini kuti ndizokwanisa kupukunyuka pano ndakarwisana navo vanhu. Iye zvinezvi makuti vanhu mambotanga mati makasangana nemunhu 1 bva mazonzwa simbi, saka pakazobudikira vamwe here vakanga vakukurova? Ndo pandada kuexplain. Ndakasangana nemunhu 1 pandakarohwa nesimbi chidonha pasi, achiramba achindirowa. Vamwe vake vaitobuda mauswa vachiuya, pakabuda vanhu 4 mumauswa. Pandakazosumuka ndichirwisana neuyu ndakazoona maside man vanhu 2. Then nekurwisana kwandakaita neuyu ndichimurwera pasi, vakabva vatya vaiziteta kuti vasvike, vakatyira kure vabva vazongomira pavakanga vasvika ipapo. Saka ndo pandakazowana mukana wekutiza. Asi ndakutiza paipa handazokwanisa kumanyaenda kure nekuti ropa raibuda. Pandazodonha pandazonongoona imwe mota yaitoenda kwairi kuenda vanaenda kuchipatara. Ndekupi kwamakaroverwa? Pano paKwala. Tichipinda mota Falls Retreat. Ndo zvakaitika. Nhasi uno titori panapa vanhu vakaungana patori nerufu rwababa Braden vatorasikirwa neupenyu. Chii chaurikuda kutaura kuti iwewe wakapunyuka? Chii chaurikuda kutaura nezvaitika kune murume arasikirwa pamusoro pemurume arasikirwa neupenyu? Nongoti zorora murugare mukoma wangu. Zvakaorema. Kune vanoita zvemutemo, chii chamuda kuti vataure? Nekuti kazhinji kacho kana zvinhu zvoramba zvichiitika, ivo vari kuziva kuti uku kuri kurohwa vanhu. Vane matanho here avakatora mushure mekunge vanzwa kuti makesis ari kuwanda evanhu vari kugarira vanhu? Panguva iyoyo hatina kunyatsofambira nyaya dzichona, nekuti chandakazongokoshesa kungoti ndirapwe ndipore. Saka handina kuzowanawo simba rekuramba ndichifambira nyaya yachona kuti. Asi kumapurisa makaenda henyu mushure mekunge marohwa? Polisi takaenda tikatopiwa tsamba yekuti ndinorapwa. Kazhinji kacho kana munzvimbo maitika
vanhu vanoziva kuti takaona mapurisa vari kufamba vachifeya vari kunikika. Imi munozviona here izvozvo mushure mekunge zvakadai so zvaitika? Mapurisa vanonyatsopinda here vachinyatsoda kuona kuferefeta nyaya idzi kuti zvinhu zvokuti zvinozongonyarwa zvakangodaro? Tisinatsoziva bosi ina angu andiswere kumba, ndoswera kubasa. Kumba notodzoka manheru. Kutowanika kumba ndii kuda kweizvozvi zvikwanasi. Chii chamunotarisira imimi kuti vemutemo vange vachiita? Imhuri imwe chete, imimi makapona neparuburi retsono, naso nomukoma wenyu arasikirwa neupenyu. Dai vamboita operation. Nekuti vamwe vachona vakatotsvagwa vanhu vanenge vachitovaziva. Sisi vedu hatizovazivi nekuti toswera tisipo tiri mabasa. Asi pakaitwa operation, vanhu vanenge vachimbonongedzerwa mabhawo havashayiki. Vanhu ivo vakabatwa zvakanaka vanogona kutaurana. Nekuti ini pacho pandaiwe nditoro muchipatara, ndaingonzwa karunyere kunzi vanhu vaya vanenge vanonzi vanotoloja rimwe imomo vanogara vanenge vari 7. Saka pachitombobuda karunyere kupe kakadaro kureva kuti polisi ikaita basa vanobatika. Polisi ndakazvinzwa ndiri muchipatara. Mabuda muchipatara hamuna kuda kuzotsvagana nezvazvo kuudzawo mapurisa kuti kunzwa kunzi vanoloja vanogara vari 7, hamuna kuzoda kuzviteedza? Handina, nekuti tinenge takumhanyidzana kutsvaga mariwo. Pamwe pacho unozongoperawo simba ungosiya zvakadaro. Zita rangu ndinonzi Stella Musha, musakanganwa kuita subscribe.